Professor Rusere ndakudzwa zvamataura. Inini sesapota yeZANU-PF, semunhu akavhotera ZANU-PF, zvimwe zvese professor hazvina kana problem. We don't have any problem pane zvimwe zvese. As long as ZANU-PF iriko kuState House, as long as ZANU-PF ine vanhu vakawanda kuparliament. But my problem with my leaders ndokuti ndezvekuti vanopwanyira vanhu dzimba bona ne21 mafarms. Munangagwa Chiwenga nevana vake vasati vatombozivi kuti kunorimwa kumunda vatova nemafull plus, hapana kaenda kwe1 kana kwe2, but vanonopazira vanhu dzimba, vanhu vane vari kugara less than hectare. Zvinhu ati hazvina kumira zvakanaka munyika, angova mavhenda kupera. So I'm saying, Professor Rusere, isusu as a ZANU-PF supporter, tofana kunge tichitaura chokwadi, because kutambura kwevana veZimbabwe, kutambura kuringe kuchikonzereswa nenhingi nehurumende, because hurumende ndiyo iri kutora mari kumakofazi, hurumende ndiyo iri kutungamirira nyika, hurumende ndiyo ine maoffices epublic. Anditi saka tiri kutaura kuti hurumende inofanira kugadzirisa zvido zvevanhu, hurumende inofanira kugadzirisa zvichemo zvevanhu. Kuzvipatara hakuna mushonga, vana havasi kudzidza. Those are the issues dzatofanira kutaura. Ukanzwa vanhu vachitaura vachipopota ka, ngatitsvagei chaita kuti musoro uteme chii. Ndo pane nyaya. We love opposition, because munyika tikagara tisina opposition tacreate a big problem. Anditi? So we need opposition. Even in nhasi zvikanzi Chamisa hawina kana kunzi Monzora hawina, we need opposition muZimbabwe inokondorora hurumende, because vakange vari vega kuparliament uku nekuita zvavanenge vachiita munyika, vanopedzisira vatoguba magubiro asingaite. Professor, vanhu havasi kufara munyika. Even isusu vacho veZANU-PF, we are not happy the way maranirwo ari kuitwa nyika. Nyika iri kuranwa as a private limited company or as a tax shop. Saka tiri kutaura kuti isusu vese vari kukombrena, vese vari kutaura zvavari kutaura vachipopota vaka kurwadziwa kwavanenge vachiita professor. Saka ndiri kutaura kuti imimi neni professor tinosapota ZANU-PF as a ZANU-PF ngatiyei tiri pamberi tichiudza leadership yedu, because munhu akaenda akataurira vamunangagwa kuti weopposition, munhu anosapota Monzora kana kuti anosapota Chamisa, akaenda achitaura kuti vamunangagwa matadza, havambozvinzwi. But isusu as a ZANU-PF supporters, let's put our heads together, toenda tichitaura kuti varume, we need a better Zimbabwe. Anditi? Because isusu tikangoramba tichingokondema chete chingotukirira vanhu opposition ava, hazvina zvazvinombotibatsira nyika ichifa takatarisa. Zimbabwe is not belongs to Munangagwa or Chiwenga. Zimbabwe ndiye maZimbabweans. Vana Chiwenga nana Munangagwa tisu takavapa basa rekuti vatitungamire. Vashandi vedu isusu, hasi mashefu edu isu. Mashefu tisu takavapa basa rekuti vaite, tisu maemployers avo isusu. But kana vakoniwa kuita zvavari kuita izvi, one day is one day, vanhu vachapanduka. Kupanduka kwevanhu ndekokuti vanhu havapandukire muballot box, but vanhu vachapedzisira vamamisana mumastreet umu zvokuti uyauone. Zvinhu zvinenge zvakonzereswa neleadership. Izvozvi vari kuitei chavari kuita? Muzvipatara hamuna mushonga, vana havadzidze, macivil servants hafa vaore, hakuna mabasa kunze uko, munyika mapindwa nenzara and so forth. Chii chavari kuita chokuti Zimbabwe iyo iri better Zimbabwe? Tiri kusekwa nedzimwe nyika because of these elders. Kana vanhu vachikombrena varusere, kana vanhu vachikombrena, kana kuti vachitaura zvavanenge vachitaura kunana South Africa, UK, vachipopota, vari kupopota because of the situation iri muZimbabwe. Saka vanhu, the people, they've got the right yekutaura zvavanenge vachiona zvisiri kufamba zvakanaka.
And the problem or the mess iri muZimbabwe haisi kuaffecta chete munhu wanosapota Chamisa kana kuti anosapota Monzora, iri kuaffecta everybody except vanhu vashoma-shoma vari kudya vachiguta vachitenga maLamborghini nemaMercedes Benz, ndo vari kudya vachiguta vari kupanana anonzi matenda enyika vachirova mari pamupini. Tiri kuda kuti nyika igadzirwe. We don't want kuenda kuvanhu tichitaura kuti ZANU-PF yakanaka, ZANU-PF huchi, isusu tisina pasina chiri kuitwa. How can you say kuti ZANU-PF huchi? How can you say ZANU-PF yakanaka tikaenda kuvanhu chatoratidza chii kuti ZANU-PF iri kugadzira nyika kana pasina chiri kugadzirwa kumusha uku? Go kwamuzara banu, you will be ashamed. Go you will be shocked. Enda kunyanga kuzasi kwanakateerera uku uchaona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. I was there kwakateerera uku. Pinda muHarare, mucapital city. Capital city iri kumamirwa pese pese. Capital city yakuita kunge mupurazi mukomboni. Unotonyara kubva nemafriends. Tine mafriends edu akawanda anenge achida kuenda kumusha uku. Unotonyara nenhingi necapital city yedu kuti hey, kuita kunge mukomboni. So ngatitaurei leadership iri kutungamira Zimbabwe kuti varume gadzirai nyika. Yesozi vanhu vakatengesa chibage chavo kuGMB 3 years ago, cheka isati yauya yemari, ende cheki iyo yakatouya vanopuhwa mabhondi, ende mari iyo haichatotengi kana chimwe chinhu. Tiri kurarama upenyu hupi? Saka Professor Rusere makandwa vanhu vachipopota, vari kupopota because of the situation iripo paground. Anditi kwete kuti kufadzana, hatidi kufadzana kuzvisina basa rese, kufadzana nezvisina basa. We love ZANU-PF, we like ZANU-PF. Tinoda kuti kana tichienda kumamisha kana kupi kwatinoenda kana kunyika dzipi nedzipi, kana tikataura tinosapota ZANU-PF zvonzi hazvichokwadi munosapota ZANU-PF, tiri kuona progress kana kuti tiri kuona development munyika. Kwete kunyeperana kwatiri kuita uku, ndokunyeperana kwatiri kuita uku, kwatiri kuita kana nyika ichitongwa matongerwo akadai, madhaka akadai. Regai vanhu vataure zvavanonzwa kuda. Professor Rusere, people they are angry, people they are sick and tired with these elders. That is why now people are saying we need a younger generation kuti itutungamire, because 43 years there is no development kumusha uku.